don't go there. Yes. No, Gary. Just shut up, Jim. Come here, go rap. Shut up, Jim. Kakwa gurata rikatomba akajudgment chief kaza ngabhadhara akaruramba kubhadhara Ndiye munhu wewe. Ndiye kunyenga mbuyera. Ndiyo kundifonera uchitazi unoda kuti apirwa Grace decision. Isisu tikutaurira mutemo Wakafanwa chiti. as the daughter apirwa Grace decision. Yamakandipa October last year. August last year. Sega dokubatsire shamani. Appeal in a time frame. Hawapili forward. Unopila within the specified time. Unopinda appeal. Ndoche kutanga. Chechipiri. Hauzoapili ba. Kana judgment yakapiwa. Ma dates ezvawakazoita alapse. Kana wakazibhadhara mombe by January. Iwo wakuda kuapira in July. Asi date yakuti watofuna kubhadhara mombe by January. You are in default. Muruzwa baba. Isisu zvizo takutonga nenyaya ichi. Takuda kuti kuri wafu neimwe futi yecontempt. Kuti dare rakakutaura kuti zvakati hausi kuda. Saka takunokurowa necontempt. Kupusa kwakaita manje. Ndepekuti pane zvawakazobhadhara. Wakatomubhadhara kashoma. Kubhadhara kwakaita kunorevei. That's an admission of guilt. Then wakutanga kuti wabhadhara admission of guilt. Waakuti iwe manje ndada kuti appeal against. Aiwa. Bhadhara zvatakati ubhadhara then appeal that decision, appeal against that decision. That's the date. 26. Wakabhadhara mombe when? 1 out of 6. Zawenga 3. Fuatina sakabhadhara. Zawenga 5 nembudzi 3 nemajuku nemari maexpenses 3. So izvaya baba. Bhadhara imari. Munokwanisa kunga muri kutofungwa kuti makangwara nekuti appeal. Because kwakuri kuenda ikoko that decision will upheld. Then waita upheld. Uchaona kuti wawaste mari yemombe mbiri. Uchawaste mari yemombe mbiri kana nhatu. Nechunhu chaunoita sei? Chaunoziva. Are you appealing against zvakati kubatsira? You appeal against chii? Decision here yekuti ubhadhare mombe 5 kana kuti kuramba. Ndaona kurara nemukadzi wemu. Right, chakamire. Uri kuappeal against chii? Inini ndikuapira against kuti pandakatongwa inini hapana umbowo. Kakauya uchitaura kuti inini ndindara. Panapa pane nyaya yabvatongwa panapa. Ndaona patori nemukadzi. Akatotaura kuti shuwa ndine mwana neuyu ari apa yakamira apa. Zita rako ndiani? Never mind. Izvozvo zvega izvo. Pakati pevanhu vari apa wari kunditi ndakarara nemukadzi. Hapana wandakarara naye ba pakati pevanhu ava. Mukadzi ndiye aifanirwa kuuya kotaura paground. Unofunga izvozvo ndakazvitaura. Asi handina kukwanisa kudayirwa. Ndairamba ndichinzi iwe hauna here. Ndakaramba kanokwana katatu. Handimaona. Ndakaramba kanokwana katatu. Saka Waplay audio video yako. Aiplay. Unoiplay iripo. Isusu zvatuita tingongoti very very simple. You are allowed to appeal. Hakuna. Enda unoite sei? Unolonje chii? Appeal yako. Asi in the process yekulonja appeal yako kwatiri hauna chototanga waita. Tanga wabhadhara zvatakati ubhadhara muOctober then appeal against that decision. Then court iyoyo kosheta appeal ndiyo ichakutaura kuti bhadhara kana kuti usabhadhara. Kana kudzorerwa zvinhu zvako zvakaita sei? Dare nerules zvida. Wezu takakupa up to January. Kuti ungopedza kubhadhara. Saka January wakapfuura saka already you are in contempt. Isu takutokurowa futi necontempt. Wakaapila kupi? Kuda kutotanga Wakaapila pakadare rinei. Saka isusu Judgment yangozi awa yawana inini handina. Problem yani. aiwa, it's okay. Handitoona. Hawappeal against that decision court ino. Unoda wauya chawauyawo unoya nerequest yekuti unoda judgment. Wopiwa chii? Judgment.
asi awauya kuti vanhu vasati wabhadhara isusu tiri kuti bhadhara nhasi ndi10 ndiani 26 semunhu akuti arikuratidza kuti anozvitemba musi wa10 by musi wa10 unofanira kunge wabhadhara mombe 2 kana usina kubhadhara tochiona tochitangisa fundo asi mupei decision yayo mupei judgment musamunyememba mupei judgment yani yake aende kuita asi nduti by musi wa10 unofanira kunge wabhadhara mombe 2 kana usina kubhadhara tozoonana from there. Because you haven't appealed against that decision, so it means that decision is binding. You are only telling us of your intention to appeal. So we don't deal with my intentions to appeal, and we don't do appeals here. My appeals are not for somewhere else. It's very well concerned with the judgment here, it is binding right now. You are too that. I was sad. Why appeal? I'm sorry, grade 2 inozi Timothy Nyambaki idofu grade 2 chaiyo mukazoti dofu ndiro dofu iyi nyaya yarutaura kuti hanzi pane nyaya yabva utombo apa mukadzi adaira kuti hanzi ndine mwana nemukadzi apa udati mukadzi wacho bhipi akafa anofa mbuya wakarana anofa pandakati ngauye pakapangapo apa munhu washauri kuti hanzi waruti hanzi nyaya yabva utombo apa Izwa my friend, so I don't kubatsire kuti uzive kana wafunga kuti wakangwana. You are now trying to use the thing kuti mukadzi uyu akafa. But ndikati kutaura manje, the judgment that was made mukadzi uyu ali alive ndiyo iri binding. Unotoibhadhara. Ndosani kubatsira kuti kana paine ari kudini ari kunyepera. Ari kutofunga ndiye abva utombo apa mutasa. Mutasa iye abva utombo apa. Afurana naye bosi mukadzi akaurana mutasa. Mutasa unomuziva. Unomuziva. Mukadzi atongwa pana mutasa ndiitete angati ndimurora nditi ndimaiguru wamaiguru disusu wakahura naye baba wacho arakagarapo handiti zacho abva uripota nyaya yatongwa pa nditezva redu yarapo autogumbuka ndiyo nyayo izvo zvakauti ukazvida kutora mwana ungasuti uda kutora mwana ri makanzwa nani wanodairira kuti mwana sataure zvimwe zvandisina kutaura ndinoda kubata izwa kuti bambo isusu mukadzi wakarara naye akafa. The decision that we made was based on zvaakatitaurira confession ari mupenyu yekuti zveshuwa akarara newe. Saka that woman is now dead. Saka iwe unofunga kuti wakangwara ukafunga kuti kana kusvika kukoti ukati munhutuzi ndakarara naye akafa ichabva yazi usabhadhara. My friend, don't waste your resources with such a court will only do a decision which so it's up to you. Mupei chi kana kuti hana kupiwa chi judgment. Mupei futi. Mupei. Right. And I muswa 10 monditaura kuti muswa 10 abhadhara reka kuti hana kubhadhara. Zvandati abhadhara. Mundifonere muswa 10. Right. So this is muswa 10 wachitoita kuti bosi Munonda tinofona muswa 10 kuno. Unokona kubhadharira panapa. isu toshandira Right, we are going.